Masquera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kako kuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garaga subscriber, don't forget to comment and share this video. Asi muri Zimbabwe ndakuvigirai nyaya iri kunetsa, nyaya yakaitika kunyanga, nyaya ya Sekuru muri kuona vari apa. Sekuru vari kunzi vane mukadzi wavakauraya 50 years ago muri Zimbabwe. Mukadzi ari kunzi aitengesa muviri wake, saka havana kunge vawirirana nemurume uyu. Nyaya iyi ndiya 1968 pakaitika zvinhu izvi. Sekuru ava vachiri vadiki, vachiri mujaya, saka vari kuti havanonzwisana nesex worker uyu, akamurova nedombo akadonha akafira ipapo. Saka zvirunzi mweya wake uri kunzi wava kudzoka uchinetsa mhuri yake. Uri kunzi mhuri yake yava kunetswa nemweya uyu, ichiti uri kuda kuripwa muri Zimbabwe. Zvakaoma, nyaya yakaitika 50 years ago yamuka nguva inoi. Saka Sekuru ava vakareurura pavakaenda kwamambo, vakareurura vakataura kuti zveshuwa zvinhu zvakaitika, enda kutaura kuti zveshuwa vakasivhawo sentence yavo mujeri vakabuda. Saka vari kuti kumapurisa havakwanise kuenda sentence yavo, mutongo wavo vakatotongwa, vakasevha makore avo mujeri. Nyaya iri kunetsa yava yekuti iko zvino zvivana vave kudzokerwa nemweya uyu, vachisvikirwa nemweya uyu, uchitaura uchiti uri kuda kuripwa. Saka Sekuru vari kuramba vachiti kana uri mweya wemukadzi uyu wadzoka, sei uri kungodzokera vana vemukadzi wavo wekutanga. Vari kuti mukadzi wavo wekutanga iye ari kucreata nyaya iyi nekufeka maepisodes eposition nevanaya kuti vakwanise kutora upfumi hwemurume uyu muri Zimbabwe. Ndo nyaya takuigirai muzuva ranhasi. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya muri Zimbabwe.